there is a section war veterans irikutukamirwa Blessed Geza inoratidza kuti iri powerful and it is resisting the leadership, the current leadership here, the regime. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Timina panapa mu Newsday tosangana this Helena Ramukona Arkanzi ED to meet war vets after fallout. Tipina panapa mobudani kwa mchinzi. President Emerson Mnangagwa is set to meet war veterans in the coming weeks to discuss a platform of issues affecting the ex-combatants. ZANU-PF War Veterans League boss Douglas Maia is revealed. The meeting comes after a section of the war veterans led by the firebrand Blessed Geza expressed dissatisfaction over Mnangagwa's leadership. Maia said the meeting with the president would present an opportunity for the veterans of the liberation struggle to air out their views. It will also provide a platform for Mnangagwa to address the former liberators' concerns, Maia added. Ndo mashukano mudanyu kwa panapa wakomana awa vemidhe vachiti panguva ino tukamiri wenyika yeZimbabwe vachiona kuti vakomana they failed to locate and identify mukomana anonzi Blessed Geza pamwechete nekuziva mashoko akabuda achitaura panapa achitaura achiti waiting for the signal. Tichiona maarrest achiitiwa evakomana involved mumainterviews ake tinoona kuti tukamiri wenyika abva kula up for an address yakuda kusangana nema-war veterans in the coming weeks kuti vaaddress this issue kuti panapa kuma-war veterans kuti kurege kuva nema-divisions. Patiri kuona panguva ino the firebrand Blessed Geza achikonzeresa chaos. Tichiona kuti panguva ino the regime is now unstable. Panguva ino Blessed Geza is remained the only veteran pamwechete nevanhu vari kumuteverera vakonzeresa kuti rift ivemo mu the ruling party ZANU-PF and top leadership. Tudze mafunguro muri kudi pamusoro pechiitiko ichi pinda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.